na baba tochibasa kuna maoko na mai sampuru ande pamwe chete pamdzeni chokwaji baba vakadongorera upi muchindausi vakudongorera sei vatosizumira vachindionera achigeza mukakuita sei vanowa nemume wangu vachizavamuka vachitiza pemhano kwavo amdani majeti waina vakaoneka bva ndasvika kuvako vachikopi ngoni kusvika pamandauda mukadzi wavo vakabva vazoya pamapedo hapasti 4 makuseni vachiti ndauya kutitaurirana tikatatogonotara vana usiku nobhoza tizotokabatiriboozoaa maipapo svika nanaa vakambotidza zveabo 2 weeks vasaoneke muraini vachibva vasudzoka nyaya yekuti vaigeza vachiita vakadongorera saka baba varume vacho vauya right baba tikire tinzwise kuziva chokwadi kwakuri kumanheru mudzimai yangu akati wati saka mukomana uyu akabva kubhawa ndobva aonekwa achitora weti paimba panekitoro mudzimai yangu ndobva adaidzira panekitoro kuti baba nhingi pane munhu ari kuitira weti panekitoro ipapo zvino panekitoro havana kumuka uyu ndobva aramba achiprosa pakumanaidzimai saka madzimai uyu ndobva azoti koini mnhai shuwa munhu tikumungaifira waiti pachivanhu chemurefu ndobva aprosa saka madzimai ndobva atakura jagi wake nokugezachiitwa saka ndibvimometi madzimai angu wakugeza chiitwa sino ndakabva ndaenda mutoilet chida kuzobatsira madzimai angu wakutogeza watoisa tochi mufatiro saka ndimomete ndingapinda mutoilet umweyo ndaona chimvuri kuseri ndakati munhu ngau tobva tabuda nokuseri ulakene nokumberi kwake ndikati anogonizokuona ane nokuseri ndatomona akatokota machikudongorera madzimai wangu wachigeza saka ndakabva ndakungowa bvutsi kumashure ukauri kumanaiti maneko saka uyo akatokanuka nokuti haana kuzvifungira kuti zvichaitika kubva atanga kutiza saka madzimai angu akavhunduka manyonga ndobatiro akati ndiani ndikati ndini pane munhu angaita kudongorera akati hapana mwe munhu ndindoda kuda akati petula kuti pano wachipedza kugeza tobva aenda uka kwake ndifunga kuti zvakabva zvangosakanidzikana tobva mubvunzo kuti hana kurapwa tobva atoudzawo mukadzi wake saka uyo akazofuma kuda kuya akafumba kuya kumafodzo kusei tofunga akaona kuti kwakaenza tofunga ndichanyara nezvandaita bati ndiniona nga ndakakumbuka hana kuda kukwanisa kumuka kuti nditaura naye saka madzimai angu ndovakazokwanisa kuzungukira naye right vekomana nyaya wainzwa vakaikutsana ngumwa uri kupokana napo izvi taura tinoita uchivombera maoko shama musuwo kumalezi yatozvidziva kwanza ndakamira ndichifona pane mutoro sava ende havasikadzizipaane chinhu apaipayo asi ndichifona kudaro watorusikirwa nditema nedombo haana kana kumusvika padhuze vatema nedombo ndakabvunza ko ndiani atitema uyabva ndatikunzira amene munhu akuita se adakupa ndiani ndazwa kuza ndini bamamunhu zvakanzi ndakavuda ndikaita se zvakari kutaura kuti vakakuva vakotana
Ahora mutora novadzimai kusati chiri adzimai vawanda kuti ndatoonana navo hapana chaoda kuvhuma zvese zveshuwa adzimai vawanda kutaura changu kuvengana kwenyu pakati pako chii chava pamuchinji chii chakamboitika munaoche chii chiri kuitika ndorakaita ndichishanda kumichana pava nemapepazi avo kuti ndinovasira basa ndaita saizvo ndakada kubvisa mari yangu nekuti ive kuve basa kuti achina kuvanga basa but unozoita fura ndegaachiatira kuti dai zvikunzi mimuite sei mimega mutaure nechana asi havana kuti asi ndakazonzwa kufambisa mashoko kuti anzi nini ndakavavara pano asi kuti vashanda ndishande nditema unoite basa iri ndashanda kumakabhini wakatarisa baba newe vane makore mangana mabasa kwaamai saka amai vakakupenga nei wakamundosa wakambopenga rimwe itinogara ndochiti mungapenga saka kureva kuti baba vakuruka nyaya yekuti vatore dzimavauani unini une chii chii chakune chakasima tunengeti redio twako iwewe kuti ndofunga ndikapomera mhosva ndiwana zishanda ipo akatinga mota watina mota ndiyakaisita sei mune mota ndakuda basa munhu wakumbudza baba ndaanatera baba vachitaura vakati mumoni vakamona bhutsu iye ndobva azopindura akweta ndinamuna bhutsu ndakatemwa nei nedombo ndaida kubvunza kuti watemwa nedombo kudaro kusina zvawaita kune here mamatano akazokutora kutaura musabhu kana munhu wakidzaniwo kuti ndozvanoitwa apa kuti zviedze kugadziriswa nekuti wakanga watemwa usina kupara mhosva chandakaita ndechekuti pamba pavo pamugara pachose pasiri vanhu wandakanoa Hakuna sabu pamoja ukaona sabu si yeye kana ina teknolojia kubeta timu ngombe kusikia mkuu wa kwanza kana kufanya wataanza siku wafanye kwenda msabu ndio ndio kufanya ndio mtaka timu ngombe Saya baru ini सब बड़े घर तो घर बता Baik saja. Kalau zaman apa sih? Umum mespiro saja. Asal zina apa itu tu orang ni. Oh, orang tauri sai muzvangu nababondo kuti zvinogamuchirika here kuti munhu anongokurwa nedombo uchitambira zvakadaro usina chawamukanganisira saka ndavavo vaya vanotitema takatobvunza takatotaura nezvakose asi nenyaya yekuti iwe wakamuka usiku wakabvunza
iwe usiku anafunza mzuri pa village penipa ngori vale nje makotoka ndo vamaipedza musikule kuri vaipedza zvima adzimaiva vanga vaenda kuti pane kukwadzwa munhu akagone kuzonyaya yaide kupera vanhu vari kuti adzimaiva vanga vaenda akazofamba sei ndineni kuzotaura nguva ndichete adzimai ava adzimai vacho vari adzimai vacho atitaura nyaya yetokuwakaposwa kweduyo atitibabaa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 number 2 manje ungataura nokuti taura babati akakuti wewe kuti yako ipate zvakanaka unoona madzimai ako saka wasiya nyaya kumashini achakuguchirisira iwewe ndiani nekuti ava vari kuti vakasvika kumba kwako iwewe matumba okutaura vakataura nemudzimai wako saka zvavakataura nemudzimai wako mutombo wakanaka unobuda urikuona mene pesi patinotaura tinotaura bataona kudhara kuti iwemunhu etakataka baba vangaiwe nomudzimai wako kuramba kuti amai ava tichiramba isitosikuimani mwana wako arikurwara ari hospital taurisa mai nasi vaenda tochiita sei auzive nawe komana vamai nechimiro chavanga kungokupomera kana kufadza daro kuti wakandidongorera vanorwara here amacho vangadei pauri wewe kuya kuzongo kuti wakandidongorera ngomwana akazomukira kunyanyiriri kumafuo asati akonikwa pati baba wakuti ndikurenda ndine hasha kati ngakudzana madzimai aenda kuregere kumafuo asati akonikwa kuregere asi baba ndakatadza kuti kuri ndi hasha ndingapedza tamaka paino kumeregere rwei iye asina kutadza asina kudongorera handina kuenda kupinda ndaipindira kuna kubvunza ikamichenengeasiyana zvakava zvitaura neava kuti nandatendera kuti ndinouza kuti zvakuti ndadongorera ava sei sakaona wakaenda navo ava karamba kubuda kuti kwewewe chakazopika kuti uende kumafanira kusati kwachieni chii usei wakaota kumukira nevanhu vanhu kusati vamuka kuti unokumbira zvakazonyanyisa kubata kumbira kuti kana vachitaura akatemwa asina mhosva ndibva azonzi panyaya kupomerwa iye ari atemwa ndichimuona mumwoyo ndichiona baba ndingoti aingonugara tikumonyaya iye atemwa asina mhosva kozonzi kupomerwa kuti mhosva yekunzi adongorera iye ari atemwa
Uya kusiri futhi uzokubaleka. Ayana mosha. Nje urekeza kana kudza munomusa. Kumbugara. Iya kupome bonyaya yakadaro iyari yakatemba. Aita zvakaita tembo. Aifana kuti asungurwa nevakaudza vaya akasoita hande zvinokuda kunyangula kuchitema nedumba kuna kuchitema akaenda ari pamwe nhasi auya nawo sekuru wake nhasi wauya nawo enda kuchitama masamari orit nokuona nyaya yakuti mukuda kuzvikuwana haunogara iwo wakwenda nafepo kwati kuenda kutora kana munhu muchito komiti yasapo kana chimwe chiri zvinoita chikuriro chako iwe wasvika wachitaura nyaya yekuti kupomerwa mhosva asina mhosva zvadaro handina kutereka kutuma sako wanga kukuru wanga kumiro kwanoshanda wakaenda kakawanda achiramba inzwaka waituma sekuru wako dai wakaenda kuna sabhu koshedzwa nasabhu avairamba kutati kuenda bozi kana kuchinge maitanya muri vaviri hamboni kuyana namuri pasina intermediate pakati mafana kuenda kuna sabhu ndianoyananisa vanhu kumashure tapedzanya kunoka kupenyu urikutikutiwa nomukomana ane mhosva iro ana mhosva anodhara uyu mukomana ngade kutemesa vanhu musoro munhu paanaka padare munhu achipinda tese vanhu tiri munhu tikaona paine tsvina apa munhu aitira izvozvo apa tikamubvunza kuti ndiani aitira tsvina apa hapana anodaira ndo zviri kuita mukomana uyu mhosva yakarisi mumwe zvekubvunza mumwe pamusoro echakama unoya nemhosva dzose mhosva dzaapiwa pachibvunzwa hapana yaakwanisa kupindura nokuti akakanganiswa nevanhu vavo angadai akawana paakatopoterawo kuti ndarohwa hamene kuti zvaifamba sei hapana paakapotera pazvisapo hapana kura kuti ane mhosva ndimubvunza nakababa mamuru wabvutsi makaziva munhu amonga mamuru wabvutsi wakamuziva sei ame wachingezi nokuti ndiwakabva mukutaura wakatobva mukutaura naye amutsvira kuiti apo kubva kuitira wega ndobva aita kuti mukombonika emukomboni saka the moment pandikaona nhindi kuchimurowa wakatoita suspect yei kuti hakuna umwe munhu ndinhingi wandakobva kutaura naye maimai ende paakutaura kutiaenda kufungidzira kana makamuona adzimai makafungiza here makaona munhu kati nokuti makanga mune nyaya yemunhu vanga mamona achiitira kuti pasiripo achibatsira pasiri wakamura wakabva wataudariwa munhu anga vakapfeka tisheti yanga vakapfeka neshekisheka ndada kuti tinowana zvibatika ndoka angamune mhosva avaifundisa ungavapfeka tisheti yeyozi tichibva kunokudara sekuru vake vakauya naye vakabva vakutaura nevarume vavo kuti vapiwe zvekuroii nezuro asekuru vake vanoshanda kwandinoshanda vakabva vauya pabasa ndine mumwe wangu wandinoshanda naye vakati ndiri kukumbira kuti munowidzidhiwa nyaya yekuda kutaura nekuma ine mosena mukurongo muyapindaatiwosati wakumbira regi uda kumbira regi hanzi yatanga kumbira regi
Agora vou fazer aqui. Ao som do ainda não sei não. Beleza. Unaona kwa sahihi. Sahihi baba. Beleza não joguei. Saina. Sasa kwa namba zako aitina. Hapa kwa hiyo chupa mwana mnaniwaza nitoe chupa chake. Uzeo ya safike kitu no. Mungkin sih nama. Jauh saya. Aku badari. Akadongorera nekundifumura pane vanhu. Kamu kachi dongerwa makaipa Akadongorera ndoda mombe mbiri. Echitatu yekundifumura kuvanhu. Ndodana mai vanhu. Terera ika nyara leo. Ndoda mombe mbiri. Akadongorera. Echitatu yekundifumura kuvanhu. Ani mombe nacho. Mosa unai. Mosa unai. Avanza no chimachesi. Takuti kudere kwara. Avanza no chimachesi. Ukuzerawa asi. Mochi. Aiwa. Asi muzomoso. Kudye muzomoso. Asi mombe nacho. Saka ndo dzikutanya mombe. Nacho. Vale? Dai mucheti. Idei. Só vizio para os padrões e padrões. Amém. A primeira mão muito. Mas o da hora. De. Da hora. Eu vou Akadongorera, eu vou afumura. Eu atrás me chete, me batalhei. Mama mwajuda batalhei. Eu batalhei bem. Eu sei o mundo não. Akudura negere. Kana uchiwo ngatidzidzise kana zvekundore ngekuda mushango yatakaita asi ina mutombo mushoma andozo mushango ndeya kuti mombe nochete yawazitonga mombe nochete yausina kuita uise mombe nebudzi zvinayani chauraka ina sindobhadhara kai ndikona kuti mangwana Means end of February. The end of February. End of February. That's the week at the end of February. You get one for that material. Was over this one. Don't look for it. Not 26 February. Yeah? 26 February. You know how many 26 February was more Murió Robert, who was a certificate and say, Next one we went on.